Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Alhamdulillah, koma Robin Dino Simba Jaisu. Matara tichiri kudaro nekudaro. Zuva. Ya, tachema chando because kunze kwasina kumira zvakanaka. Sure. Danzo vanofundira mukati mukoma manyai kuno kune guri yabva South Africa ndizvo. Ina ndizoziva kwa mazuva ano vanhu vari kuwana ndeku South Africa. Vakoti anzita munhu afona ndeku South Africa. Saka ndiyanditi tine mhuri yangu sekuri iri kuuya ikoko ndikati alhamdulillah ngaiuye. Saka inongoti akondikadza message weSouth Africa iyo ava ndozoziva kuti ndevekupi handisivi kuti kamahamba South Africa kana ndabva kupi asi alhamdulillah ndafonera nemunhu ari kujona. Makadi baba namai Makadiko tiripoisisa ndikuona baba vari kudzimbikana ndinyazotaura namai makadi amai Super radio tiripo ukama wakamira sei tiri baba namai muri murume nemukadzi mukati baba namai tiri murume nemukadzi handiti aiwa pakanaka mabva kupira saka kubudirira budiriro handiti pakanaka dambudziko rakusvidzai kunokuona kuvaruma zvakamira sei zvakanaka sei baba vairamba kuondenera saka ipapo handisi kuziva kuti chii wangorwara kana tichandie kwasekuru ndokuya pataitaura ndavatauriwo chirwere changu baba mirai baba vairamba kuondenera ndovasaka kurwara kurwara kwacho kuti koichi asi mune mumwe mukadzi kusaidi baba havasi kuita sei havasi kutaura chokwadi handina asi kugonda hatisi kuita tese apa tikamarwarira vanoita kaya hazvihapasi pakuti apa fundi munhu anorwara handisi kutaura umaita ndoda kuti zvizosvika apa kuti munhu acho akatakurwa so zvakasvika sei kufizuka kwaita kupera basa kushaya kana simba kana kutadza kufara ndakanzwa munhu angati ndikurwara ndinokumba koichiko nhai baba nyama dzangu dzatombomira zvakanaka ina baba ainetse mira titsvage chii mari tiende kupi kwasekuru zvikanzi oraiti mukunyanya kunzwe chiini zvikanzi ndinotara kupi kwasekuru baba sekutaura kuita mudzimai hatisi tozodinda kumwe kudzimai ravakuti imimi makatanga kudzimbikana rini ende zvaita sei asika mudzimai ari kuti makati munotaura kwasekuru dambudziko ramunogona kuti muchiziva imi kuti zviri kunetsa nani pamwe taurai chokwadi urwere orit chii chiri kudzimbika panyama muviri wacho wese handii orit tidzokere kumashure mudzimai ari kuti makambotanga nekutanga kuramba bonde ndopakatangira urwere aiwa kopa ita kuti murambe bonde neadzimai asi makauza here kuti ndikurwara ndosaka pawa pasina waingoona nekuti muze mukurwara kana ingochekwa imiri isati kama yavuna wabuda vati musoro wangu musana wangu mudumbu chokwadi ichocho ndavataure kuipa kwacho adzimai pane zvavari kuziya zvamundifanira kuchitaura taurai kuipa kwacho usataenda kuna sekuru ima adzimai kufunga kwenyu chii chiri kuitika yende kufunga kwangu kuwakadzi wokunova ndikufunga handisi baba zvine chekuita nevakadzi here urwere
sekuru alhamdulillah sekuru wenyu zvambonzi vati ndichanotaurira kwasekuru zvinovasvika kwasekuru kwacho vari kutoti aiwa indangoti sekuru vayo uzondibatsira zvinoisitira kuti akatambobvunza katozonzwa zvakamira sei mutoro makuwa tingamirirana sekuruzi ana sekuru journalist mazuva ano yatova pamberi nekuti journalist yane mibvunzo nekuti experience inoyapichana kudzidza mwana anoenda chifamba chiti tete asiko zvino zvaiva ndinongotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Isusu mukoma Robert shoko rasvika ndofunga ndakukufonera kuti manyai kwaita urwere ini urwere wacho asina kuona asi tinenge chikuudzwa nehama dzacho ndiyafona akati no sekuru muripo here pakutangadura nhasi kana kuti maenda kunamo ndikati no handisati ndaenda kunamo asi ndiripo alhamdulillah. Saka murume chokwadi chakazara munoda mukoma Robi nhasi izuva rangu kana mofanidzwa kuti izuva redu nhasi hatisi kugadzira mushonga wavakadzi nhasi tikugadzira mushonga wavarume chete ana baba sekunzwa kwamuri kuita mukadzi information anenge anayo mukoma Robi wose kana achitaura kuti baba vekwangu ava ini ana baba vekwakavavo iyeyu ndiye abuda paTV but nhasi tinenge murume iye ndiwe chi5 ende hapana murume ari kuuya asina mukadzi wake munhu wese akuya nemukadzi wake tichivapa mishonga guchu yacho tichigadzira ipapo saka murume uyu andati inini miri wangu musura mukoma Robi munhu anofa akatakura musoro wegudo mubheki kutofa nawo sho musoro wegudo anayo mubheki kuti reurura chinhu ichi hachina kunaka pamberi pako akuta kuti ndandisiziva. Saka alright inini ndingangorwara nokutopera miri like chinozochamisa chekuti mukamubvunza isusu akubvunza kuti tifambe nedare kuti tisapedze time handiti so tomubvunza kuti ane madhesi mangani asingaite weti uyu murume uyu anofana kutaura pachena mukoma Robert wose kanonzi kalamatira ndikaka mandusisa kalamatira mukadzi ari kutaura kuti murume uyu mafambire kuwakadzi iye apiwa kalamatira. Saka munhu kana achiita kalamatira mukoma Robert ini ndakata accident handiti ndikaita 5 days isingarase mvura saka panakaita 5 days isingarase mvura dumbu rinozvimba miri wetu une temperature inokwira 1 time. Saka uyu manje kana ndisingaita mistake ndikamutarisa so miri wake mukatasa kutasa kusafuko zvikuratidza kuti dumbu rake rikuenda chikura asi kanonzi kalamatira. Iye anofana kureurura kuti inini ndakafamba sei ndakaita chifambi chipi ndakafamba sei achiuza mukadzi wake uyo handiti kuti isusu timupe mushonga timusunungule. Saka iye akati ine handisi kuziva mukadzi ari kutaura kuti baba vakumadhiresi avhireka kumadhiresi. Saka isu toti iye mukomana iwewe taura nyaya dzako kuti zvakafamba sei nokuti munhu akakuisa ndorinonzi likawo kana kuti kalamatira wawachandisiriwa. Saka iwewe unofana kuti utaure ndidaire mofu uyaidare munhu ari asvika paruwa saka uyu anofana kutaura mukoma Robi kuti asunungurwe asununguke kana iye achiita kautsotsi kekunyepa iye ane 3 days 4 days munhu asingaita weti unofisuka mukoma Robert even kama mapiritsi aye anoti ukamwa mapiritsi kana gempen iye ukamwa gempen unofana kuzoita weti but iye kana asingaita weti wavhariwa vanhu ari kufanerukawo zviri pachena. Saka iye ngataure kuti zvakafamba sei kuti atange urwere ende pairamba bonde mazuva airamba bonde kumukadzi wake angatoona kuti zvatanga. Saka tikaita uku chirwere ndozotangira kupi mwana wadidzi ndosaka ati hanzi handina simba mubhedhumu simba naro bada kuzwa kuti ko nhengo yake yakuwaziwa haisi kufamba zvakanaka haina magetsi. Alhamdulillah magetsi anayo asi adindivalira kamagetsi aya yari kubhoila baba zvanzi nasekuru muchidimbo reururani indavenda sekurwera waminawo kungotika mai vangu ende nyaya yake akasingachupi aikoudza mukadzi wakabva ikoko zvikuita biaka wese abva panapa wese aikuta sekuru murume wangu achisina simba mumbo manje uyu simba riripo asi kuti wasungiwa nemulidzi wemukadzi ende nini mushonga wendototi very good taurai chinzo baba lauraurai vandamu muchiri kumbofunga ndoshungurudzika kuti zvakangoya ndisingazivi kuti wakaita sei zvakangoya so hapana kuti wakauya taura chokwadi mukoma iwewo kana uchida kubatsirika muno taura pachena sekuru inini handisi kuenda kutoireti handisi kuita weti
Murwende aichikwari chitaona sekuru Cleveland Square. Saka chitaura dziko riripo ndiri kuti ndinokadzi munhu ndanosangana pabonde zamubva ipapo zvikabari zvino ndinotenda kusama mukadzi sekuru andambozvitaura nenyaya yechi aiwa iwe gara pasi chihure uise kuri hurusha aiwa usaite so iwe munomudare muno mhofu uyu ndomire mhofu uya uyu musikana asaite iwe hakuna kuri nyaya yechiwo iwe unorova murwere munhu ari kuti aiwa mupe mushonga ukomana asati musekuru wei asati ataura vanyeye asati munompa mushonga wesekuru ihure mukadzi wacho ari kupuri iwewe ndosaka murume angasingareurure iwe unofanira kuvatanga kutakura mabhegi uchienda kupi iwe wati ndihandetendo kwasekuru saka wauda kutonga dare rangu saka iwe budai mese kana murume wako tinganyengerere matare iyo isusu munomo tichiita zvokuti tikushandira vanhu vopo tingate basa kuti afange tikuita zvemaplay muno aiwa kana anyanyanyanyira kumba kwako saka uda kupopotera muno ndini bebe wake mandisunungurawo kuti nhengo yangu itoona kutomira mukadzi wacho munhu ari kuti mukadzi womunhu wacho atori kumusha musha kuti wamutare anditoya kuti sekudai matondikoreso ndori mukadzi wangu wandinayo asaita pfungwa dzofunga kutiza andiriyo wati hauna chawakaita saka nhasi unowa kuti waita chii iwe watati handina chandakaita asi uri kuoneka uchiita ukunyepa watakuriwa ukati handidiraiti iwe kutochauti ukafamba chinena chinoputika neweti aibude weti iyoyo nokuti yakavhaliwa aishuwa natokwanisa wiki rese chakwesari kubuda saka waidi kumuudza mukadzi wakuda kusukuita weti akasingatauri kuti kana mukadzi chayo nasikatezimira kana pabonde roto sekutoniporeso saka apa imimi imbaba munenge muchiuya kunoku kuti sekuru vakuprofiti imutiza dambudziko renyu kuti makasangana nemudzimai wako naye tokubvunza isusu motitukisa kumakomenti mira sekuru vakuprofiti ndo zvamenoita zvekuprofiti wakaizvi saka maprofitwa zvamunoda imimi nevamwe vanhu venyu mobuda moenda aiwa nekuti kana ndichikubvunzai ndaida kuti munenge mauya muchitorwara kudaiso ende pakuzvichida munogona kugara makatofamba zvichida munogona kungima muchitoza dambudziko anenge atodzoakananeta kufambira mauya panapa kuti sekuru aisi vakubatsire ndomboya panapa ngatite muchidimbu dambudziko renyu rakamira sei mongoti gagagaga sekuru vakubatsire but kana ndakukubvunzai imimi nevamwe vanhu venyu usabvunze vanhu sekuru mira vatanga vaprofita saka nhasi toti imimi sekuru vakuprofitai saka varega kukubatsirai nekuti tsananguro ndo dzamunoda ndo dzavanoda ukati regai ndikupesa mbuko chete chete sekuti taura nyaya munhu iyeye sekuti takamataura dare racho hanzi kuwaya kunanga kuzodza dare rako kuti rakamira seng'anga ikuonera imizai kuti makaita asikaita nungu aripo mudzimba madzimai nekuti pamwe pacho arikura chikunyima bonde kana kuzobata zvakarasa unogara kuti ita nditopocha zvangu kusaita aiwa mukadzi wako akunyime bonde saka mukadzi ndiantone problem kama kutomublema kuti aiwa mukadzi wako akunyime bonde utoda kunyepera yerisekuru problem handinei ainyepera kuuya yakadhakwa abvati kuti aimwira dora mhinokupofura nanzi yeyo uzodara neshamwari yangu sakasiyana neni chichi ingatangonetsana ipapa paunotsa kurwara padokaunyepera senge munhu ane rudo neni apa asina rudo neni notakurwara kana kubatsirwa asina tomubatsira kana ndauya naye kuno akapfuura futi ndiporeseyo sasa wakupamidza kuri paudaro umuzivi mukadzi uzakatososera kaotonotozi pane mbavha iuya mukadzi atori kusouth africa atochona ariyo anzi atochona osaka wapinda gadeni memunhu inoti munhu dzakatarama mukuona kavarume kusiya akadzi kusouth africa mukadzi wacho ndiyakatangonitira minana sana unatosveka utomuta ngaita sepane miedzi kuti sekuru mungada kwedza kufira kuda kukunda kautoona pamwe pacho
hapana zvandingaita. Saka wakabva waita ndobva waitiwa. Ndazonatotopinda ndikati hapana kutamba. Iye akagara South Africa akasiya kuti akatiya churu chake ka icho kanasi ndaitokumbira semundombonoro ngoita kuti inini mudzimai yangu ngaidira yakasimba kuti tichifamba mborobhi tisaone kunetsana. ko isusu tine basa nazo amene mudzimai wakoyo isusu kunokatina basa toziva kuti tinodoko ndiye ari kurwadziwa. Munoitonga se asekuru ipapa paweti ndanga singazvizive kuti weti asi kuite nasikatombozviziva akasungiwawo izvozvo so anotopiwa mushonga kuti asunungure nokuti tikakukupa mushonga kuti anzi sunungura chazosunungura mangwana kana rini anofanira kutosunungura uyu chopu nokuti zviite zvakanaka. kuti ndatambura asi mudze kuti ndakakubatsira sekuru mudze kuti ndakakubatsira unozozviita futi here izvi. Aiwa akuzviziva mubvunze iweyo kuti saka ipapa tiri kubva kupi tikuenda kupa baba mwana masungiwa chinhu ichi iwe uri panzi iwe ndi wairamba ati saka akatereka nditulai ndimi vairamba yaipapa ichokwadi sekuru mudzimai yangu ndiyairamba saka apa makawina here zimondipamidza ndipinde mukati saka apa mutatu wakawina here hapana urorokuti ndiyakutsose kuti ndatambura kuti apa izvina ikutombomira kana koinomira sei weti yakazara yajiwa nemajuru ndotota hope ndichiita sei ndatenderera varikuita zangu pane kutopa sabhuku tendera makawanda akangwarisa munhu isekuru akangwarisa akangwara zvisingaiti hanzi ndikuda mumwe mwana ndikuda mwana musikana kumba kune mukomana ndikuda musikana apa kuti ndikuda musikana gore racho bara airambotiraretesi asi ndikuda mwana musikana saka ndofunga kwameni iko goko kueresikana amen kuti wakasiyawo nenhumbu here pawasotwa alright sekundatu andapererwa nandondiyambudza kuti handisina kana mofutolai mushonga wetu tingatoswera naye tichitaura naye nyaya tisingapera chingoramba chingotendera one place mpe mushonga masunungure yaya amwe motongosimba mononoka kukwira kombi ndoti akakwira kombi achatotesa masiti muchanyara otombogara panze apa bozi achapfachura mvura. batsira dai sekuru ndonero ndikaona mari anouya ndichibhadhara kuti sekuru mari yangu ndodai kumusha wangu uri kudhuze netikupa imombe chete mombe kumusha kudhuze ndepotikaleka nenendotora mombe inyemaka anyanya papa achiponeswa vatanga futi aya munogara pasi munotaurirana ndovanodzikorora anodzokorora ndemusikazwa anodzokorora shuwa manje apa mushonga uri kuja uyu ukadzokorora pana pasauye nosi pana patekete pasangopa kuvanhu mishonga kusunungura vanhu vanenge achiita madhiri yawo achiita zvichifambi chawoko yorero chizororera chokwacho
Yeah. Tichiri vanhu vabva mukwadzi. Zvakwana ka? Yeah, togarira panze apo tichimirira kuti ambosusudza tione kuti yavhura here ichirasa weti.